Uyayikulo. Ndio. Oh, silamba wanzwa atiti sabuna. Vaya kaura, akaura Zabera, makadura ireli, mori po sexy, makadura ireli, maita zubudi, Anditi wasvikere padare inopera chinyarara inopera achidzikama watu ndinonokera aiwa chidzikama dzikama nyama ndo yawakurwadzisa avo vadziwi maiwe ini aya chidzikamako chidzikama baba akona akashaiza vairwara munhu angangoni chirwere chake chepamuviri saka mune zvakamboda kuitika ngoti wakavakonosa saka vari kutaura iri vanhu vacho vakangirira washedzerwa mbomira wana baba wako wachiri mudare mbomira wana baba wako wachiri mudare chama noya nawo handizvei mbomira vanhu vakuri vamwe vacho vachimudare vachiri mudare saka wakutomubudisa kuti ambouya mbodzikama pambuya ndine basa dzikama kuda kubatsirwa dzikama baba imepo wanayo imepo asiri imepo wana mepo baba tete ale mepo iri pari nepe kubateni imepo imizikama ndinoya pano batsirika anditi nayo tunatsirika munobatsirika What
Poma tawana. Poma na tawana. Andikubatsira chitahondo ndinokuchikawo ini ndakutokuchika chitisiwa usabatirana Vanhu vakatishungurudza. Wakatishungurudza rumawa. Wakatishungurudza. handisi kudanzwa nawo ini ndinoda kukubatsira ini nokumidzira ndakukuchika nditi nokubatsira sei uchita hondo ukangobata munhu ina handichakubatsiri ndokuramba kana kutsipikwa unotsipikwa nokutsipika handiti Dzoke nemusengo wako. wodzokera nemutoro wako nokuti wari kutambudza kana uri sekuru wacho kana uri ani wacho ndewako wari kutambudza kana uchida kubatsira dzikama dare roitwa muchembere vona Kingi nyarara. Kingi nyarara. Nyarara ko kingi. iwe mzukuru tati nyarara yobatsiriwe wakatoseka Dzikama iwe. Kudzikama chaiko. unosiyiwa wakadaro nokuti mbuya Kusiya wakaendelesa. vakangoti ari kuchava kubatsirira anokusiya makadaro kana kuti unyararewo ubatsirwe Aiwa, iwe chinyara. mimi nyarara yatozvara nyaya inoperera pano ndo panopera masipotsi ese ndosika muchiona mbuya uchiya pano pamapa vanozvanzo vanopedza nyaya pano imimi nyarara nyaya inopera nokuti mukaita Lazima msasue ba. Farai. Farai msasue. mukatsamwa zvitambanuka Aita zvinondinetsa netsa mumoyo mangu makatarisa muchiona zvinondinetsa netsa mumoyo mangu makatarisa muchiona tateguruwo kurene nambo muriyo makatarisa muchiona matembere kurene nambo muriyo pera makatarisa muchiona zvinondinetsa netsa mumoyo mangu makatarisa muchiona zvinondinetsa netsa mumoyo mangu pera makatarisa muchiona tateguruwe kurene nambo makatarisa muchiona mahomba rume kurene nambo makatarisa maita zvinondinetsa netsa mumoyo mangu makatarisa muchiona zvinondinetsa netsa mumoyo mangu makatarisa muchiona zvinondinetsa netsa mumoyo mangu
Vaita zvinondinetsa mumoyo mangu makatarisa muchiona zvinondinetsa mumoyo mangu makatarisa muchiona zvinondinetsa mumoyo mangu makatarisa muchiona vasekuru kure nenambo muriya makatarisa muchiona mahombarume vakabvira kure nenambo muriya makatarisa muchiona tateguruwe vakabvira kure nenambo makatarisa muchiona mahombarume kure nenamo muriyo makatarisa vaita zvinondinetsa mumoyo mangu makatarisa dzose dzinondironda ndoda dzizare imo mudziva mhepo dzose dzakandigara ndoda dzizare imo mudziva ndoda kuchenuro yemaziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke ndoda kuchenuro yemaziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke hondo dzose dzakandigara ndoda dzizare imo mudziva mhepo dzose dzakandigara ndoda kuchenuro yemaziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke ndoda kuchenuro yemaziva ndoda kuchenurwa mhepo dzose dzakandigara ndoda dzimo mudziva ndoda kuchenuro yemadziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke ndoda kuchenuro yemadziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke mhepo dzose dzinondironda ndoda dzizare imo mudziva mhepo dzose dzinondironda ndoda dzizare imo mudziva ndoda chenuro yemadziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke ndoda chenuro yemadziva ndoda kuchenurwa ndiyambuke mhepo dzose dzinondironda dzizare imo mudziva pane masokisi kurira masokisi mudzimu wangu wakaita seiko unongoguma usingatauri mudzimu wangu wakaita seiko unongoguma usingatauri dare ramakatauri makati ndinogara kumapako anoyera anofamba shovane pasi ndonodzana
mukono ndimambo. Wega musango mupiye mukono ndimambo. Ndimambo mupiye ndimambo kono ino. Wega musango mupiye mukono ndimambo. Ndimambo mupiye mukono ndimambo kono ino. Nyachanu ndimambo. Ndimambo nyachanu ndimambo. Wega musango ndechavava ndimambo. Ndimambo ndechavava ndimambo. Wega musango shumba ndimambo. Ndimambo ndimambo. Wega musango vamutasa ndimambo. Ndimambo vamutasa ndimambo. Wega musango jaminuka ndimambo yu. Ndimambo jaminuka ndimambo. Dibei mafumo ndoyenda misango. Dibei mafumo ndoyenda misango. Dibei mafumo ndoyenda misango. Sango sango ire. Urombo karandeka. Ndiudze iwo kwakaenda vako. Urombo karandeka. Sedzinza rangu vapera kufa. Urombo karandeka. Dibei pakatwa ndoyenda nesango. Dibei mafumo ndoyenda nesango. Dibei gona ndoyenda nesango. Urombo karandeka. Sango sango demara. Urombo karandeka. Dibei mafumo ndoyenda nesango. Ngaimba mbuya mukasira kubuda. Anditi kana muri kumasowe kunotoimbira mweya kuti ufambe mugwanza. Saka kana mukasira mbuya kuti vakasire kuuya mataratika ipi. Dibe banga rangu ndisheke rukweza. Kuti mweya ufambe gwanza. Ndisheke rukweza. Dibe banga rangu we ndisheke rukweza. Ndisheke rukweza. Dibe banga rangu. Yes. Ayo ndisheke rukweza. Yes. Ndisheke rukweza. Apuka mapu. Amadzorwadza mukwedu. Wadzwa kurefu. Tori sendo. Andikuona mwere ndasiyopukira usvikirwa nemufi ndizvo. Dora netsa ratambudza. Kuona dora netsa ratambudza rakusvitsai pano. Unorobata uno. Asi dori cherechedza ndiriona. Ndati ndiri kucherechedza ndiri kuona vana vanyamunhu. Ndoita mudavira kawai. Dori reva. Chiwana china mabhuku nandiwa kwere. Echa chine mabhuku makaverengwa. Asi inotoda isu vachariko vakaenda pa. Mabhuku rangu rakuka. Ndoda kurivaka ndoda kurivaka ndoda kurivaka. Nandiwe musharukwa iwe. Ndio wakadzama ndio wakapara. Asi wakarwara netenda. Asi kundara ipata pakati pemtima vane mpera wangu. Oda kudzama. Adzama. Taverengeza. Mwana waita seusvikirwa. Waita seunodoma mazita. Kuti ndakauraiwa nangani. Ndakaurwa nangani. Waita semudzimu.
Watadza urinzwisisa kuti roreva rodudzirei. Ndoritarisa kumupera hana ndava hana mhosva. Mondinzwa nandi vasharukwa. Aiwa muriita mwoyo murefu. Morinzwisisa kuti zviri kunetsa pamupere zviripo. Morinzwisisa. Asi handizvo zviri kurotomokwa. Morinzwa nandi vamupere. Zviri kurotomokwa nemupere handizvo asi kuti mufi wakaiswa seri kwokuiswa uswa vana vamai vake. Onzwa randoreva. Unobata urwisa neuyu warwisa neuyu handimorinzwa. Nekuti weropa wakarwara. Zvakaonekwa nemeso nandi vapere vangu. Asi ndoricherechedza ndoritarisa rakabatwa nemadzibaba enyu. Morinzwa. Waita semweya unomukira. Asi uyu uri mweya wengozi. Morinzwa nandi vamupere. Asi zvawakuya unendereka. Ndo dzatinoti dzindereka. Nandi washumba unorinzwa randoreva. Ndinoreva ipamupere uyu. Kuti ndoningisa vanga vari kuno kana vanazvo zviripo urunzwa. Asi padare remupere ndoricherechedza. Handirioni. Kuamba kufamba ere nandi vapere ino. Asi kuzviitisa kana kuzvikudza. Ane arinzwa. Asi pane chiri kungudza chakagara nyama yake yotorwadza. Nekuti zvaane nguva. Nandi mupere. Ndinoverengedza. Mwaka. Ndoverengedza. Nandi. Ndichiverengedza mwaka yotosvika kana mwaka yandakasimudza nezvangu zvangu. Ane mwarinzwisisa nandi vapere. Asi ndotarisa ndocherechedza. Kuti ayakazve mhepo iri kubuda uyu pakati pemupere chakauraya kana kuti musharukwa chiriko. Asi kana chouya choda kubuda pachena nekuti chode kudzokera. Toda kuti mupere ushandwe mhepo chayo ibude isiri mhepo iri kubuda pamupere. Marinzwa. Kupira kuti mupere aswedere pecho. Sarira pedyo muzukuru. Isakorokora kumwari. Batari. Zikanzi sei kumuri yake, sei kuwana wake. Zikanzi sei kumuri yake, sei kuwana wake. Asika aigandi kutawe chakabata musha wangu. Inekwe baba chakabata musha wangu. Inekwe baba kona handina dirisi. Inekwe baba handina mushonga handina uroyi. Inekwe baba handina kuromba kona handina dirisi. Inekwe baba handina bakari. Inekwe baba. Enzwa kana ndimi vapere nemi washaruka. Inaudza maifana kunge dzakagadziriswa nevakuru venyu. Morinzwa. Muri kunzwa vapere. Musha penyu ndoricherechedza ndoritarisa ndoriona kona. Uri kutinzwa nandi vana saunyama. Vana chikata. Zita rako ndiwani nandi wemupere. Ndore kuberekwa. Zvakanaka kurova kuti handichatauri nemhepo handiti. Zvakanaka ndoda kuti nditaure nemhepo. Mudzimu wangu baba. Tora ni roko kudai. Usiandirinde. Kapembari kasvika tora mhepo yako yangaita kusvikita uko. Wakandisi andirindega. Ndoenda kwangu mandega. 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 Ndoenda kwangu Muzimu wangu baba. Wakandisi andirindega. Muzimu wangu baba. Wakandisi andirindega. Ndoenda kwangu mandega. Ndoenda kwangu mandega. Ndoenda kwangu mandega. Baba wake angari mushawi. Muvhimi unenge une nhumbi dzeuvhimi nandi mudzimai. Ndoenda kwangu mandaigara. Ndoenda kwangu mandaigara. Ndoenda kwangu mandaigara. Ndoenda kwangu mandaigara. Baba vake vakati vamuti unonzi mufa ndichimuka. Warinzwa nandi wemupere. Inzwa kana ndi vazukuru.
kutaura nemine kuti nditaura naye handandava namusha kuti mhepo nguva yandinotaura nezvayo ikaonekwa kuti handina kubatwa inotaramuka. Marinzwa ndoenda kwangu mandaigara, ndoenda kwangu mandaigara, mudzimu wangu baba. Musavo mukati memusha wenyu wakabatirwa ukasvibiswa. Marinzwa nhandimi vazukuru ndakasimudza chimbose kunodai wakanobatirwa gona. Marinzwa zvoita sei zvodzoka pamupwere zvaifanira kubuda kana kuchizukuru chekupedzisira. Chikonzero nei kana ukabata muti unonzi mukwanchimuka unokukuka ipapo warinzwa. Asi zvarakuita rakurasisa chikonzero nei zvaita sekudai nekunoti rakavharwa. Marinzwa nhandimi vapwere ndoritarisa ndingaita sendinochenura vapwere. Sori zvenyu vazukuru handina tsvete asi ndoda kuti ndibatsire mwana maiyo kuti mwere chiri kubuda paropa chizorore. Handimuzozisa kuti mutange magutsikana maona ruoko rwangu notanga ndarapa mupere wangu nandi kuti mhepo iri kubuda paari itsikame. Fungai unondinzwa randoreva uririnzwa ndotaura kana pari panyama nekuti kana mabhiyo ouya kuti haya kasva kuri kubuda ngana nengana nekuti pfungwa nenangariro zvokunetsa zvokutambudza kuti sei zvauya pandiri pamwene nandi anowanei pazviri pane zvaari kuita hapana. Saka haasi kurota. Marinzwa imhepo iri kuuya paari inoda kuti izorodzwe. Mumusha menyu mune gona rakanotengwa. Asi ndoritarisa muricherechedza kuti mudzimu ukuchengetei, mudzimu niringe waita seufuratira. Chikonzero nei mudzimu wakanobatirwa gona. Gona iri harichadi nekuti rine mhiko yemweya wemupi asiri wemumusha. Tingadudzikidze kuti ngozi. Asi kana yobuda yoita sekuti yaitsipikwa isi kuti irege kutaura yoduma mazita yavaripo. Marinzwa nhandiwe mupwere zviro izvi zvakaitwa kumashure. Asi chakaita chekunovhiringa pamusoro pabambo mukuru kana kuti baba vake vakamuzvara nhandi wanga vane ushavi wavo uvhimi hwavo vakanokanganisa pamusoro penhumbi dzavo. Marinzwa roita soronobudira pamupwere risiri rekuti ndivo vakanobatira gona asi choita sekuti chomukira mwere yake. Wanzwa nhandiwe mupwere nhembi vapwere imi handizivi renyu dare ramafambira ndere mweya ndikutsanangura nezvamakambo muri vanhu vakura musi vapwere hakuna asina kumbofamba kuti muzosvika nhano iyi makafamba nandi. Asi umwe neumwe hatauriwo paakatsika ndizvo kutsvaga kuti chii sei ndiri kudomwa kana kunongedzwa. Handowarinzwa ikataurwa ngano iyi unoonopupura here pamusoro pengano yandoreva kuti mushamenya muzive here kuti manga mune gona. Sununguka ikubvunza zvanambotaura mbuya achiripo bvunzai zvamunoda savhare mamuromo. Ngati mutani zvakaitika mumusha vakambopinda tsikamutanda baba ndobva wabvuma zvazvangoita kuti zvapiswa kuziya kubva ipapo pane kunyangwe mukapisa chitenda mukapisa tsvimbo asi mweya hauzorori. Marinzwa randoreva vapwere vangu yati nhau dzemadzibaba. Marinzwa baba vake ndini narironda nhau yeushawu yeuvhima handinonzwisa. Kana iwe uri mushawi unosimbisa ushawu kuti kana wopinda musango ubate mhembwe kana nhoro ndizvo. Asi wakazosangana nemuti unonzi mupanchimbuka nhando saka wakukudira pamupere wake. Vanhu mudzimu kana uchibuda unobuda kumwana wetatu kana wechina unobuda kwako kwasi. Hakuna mudzimu unobuda makore manokwana guma asati akwana. Ubvudze kuti unobvepi. Kana mufi hamupi makore guma asati adini akwana. Marinzwa randoreva kana changamiro unoriziva randoreva. Kana vanoita masvikiro vanokuudza ise kudaro. Marinzwa ndobva vanotanga kutsvaga mhosva. Asi nenhau yemupandi chimuka ndiyo nhau idzi. Saka nhau idzi dzinoda kuti mhepo iyi igone kuzorodzwa. Mweya uzorodze mwana azorore. Musazobude zvakare pane imwe mhere. Marinzwa anopuhwa mutandangozi. Ndichireva nhau yekurapa mupere ndakananga nemupere wakatarisana naye. Handi Marinzwa ana baba ndinodare mogadzirisa iri maita rekuchenurwa imi nekuti mupwere yanga iri nhau yekunongedza ndizvo. Airi rapera asi gadzisai nhau dziri mukati memusha nekuti mungapera.
Ngati kana mune zvirimo zvichazonongadzwawo nerizuva racho kuti aiwa kwewo kako kamuti akatsveta apa nhandi kanokanganisa mhuri handizvare nhandi vapwere asi ranhasi randapuwa nachangamiro wangu nderekuchenura imi mhuri nhandi nekurapa mutenda handizogoni kuchenura ndisina kurapa mupwere ndizvo ini nochirapa zvangu mupwere ndaritenda ndaripedza nyimera Bunzai mbuya wakati waenda nokuti mbuya wakaenda wamuchabvunza hapana vamoda kubatsirika muchembere vachiri Ini ndandokumbira kuti iye ari kurwara muda urapo tino mwari kumba kwari kutorwara akatanga ari grade 3 kusvika izvezvi zvari kutorwara anotoita nomo tototaura naye zvinozika zvoita nguva yazvinomubata unotaura mhepo yakafanana iyi ari weropa renyu here iye hanzadzi yangu ndiri weropa rimwe chete hanzi anoita zvezvakafananaatauri zvimhepo anotorwara musoro anotoita sengama inopinga seapinga ndiwo nhau dzinoda kuti tigare pasi monditeera kudare kwangu togadzirisa nhau dziri kunetsa nditi dzisiri nhau dzengano idzi marinzwa nandimi vana muchikata handi marinzwa kuti chibatanai musoro sekubatana kwamaita chikadzise zvinetswa mhepo iperekedzwa mhepo hakuna mhepo isingatauri kwayakapa nditi kuti munhu hanzi mumusha mune gona rinenge richishanda zvakawanda zvakasiyana siyana umwe unorishandisa kurapa umwe unorishandisa ushavi asingarapi handi marinzwa asi oritengera tsvimbo oritengera machira asi ndoritarisa ndoricherechedza ndoriona riri nhau dzamadzibaba ndotaura pamukuru marinzwa nhandi vapwere asi yanga iri nhau yakadzira kare waitomugamuchidzano marinzwa nhandi vapwere oritarisa ndoriona riri gona regonera kuti mune zvizhinji zvarinokonzeresa unokonzeresa zvakare kuvanakomana kutadza kubatana hongu manongedza kudai asi pakati penyu mhepo inodhumanisa zvakare misoro marinzwa nhandimi vapwere mhepo inoshandisa mweya urombe mhepo inoshandisa vanasikana zvakare kuti avanikana handiti saka iyi mhepo inoda kuti izorodzwe iperekedzwe modziwa chekurwa nacho musarwe nemwana nechekurwa nacho ari bana ropa ndakubvunza ndiri mati bana baba garayo ndapo ndinobvunza ngekuti kwazi uya kutaita ndiri maona kuti yasemusha kuti tiziye kuti mumusha mweduka ndichere mhepo iyoyo yakareakasa kuti mumusha mwedu muti agazi iroro mheko yeropa gona regonera harina kutangira nhasi kana kuti ivi muchitori vapwere morinzwa nhandi vapwere gona iri rari makona toda kuparana apo ndiri kubvunzira inini handiri munoona uyu mukomana akawanda apa akafa wazhinji wacho wakanditi inini kuti hapana vanhu vangu pa kuti ndikoda kuti vanhu vangu vazive kuti inini handina chindinacho kana tofamba matare tozokomana kana une tsotso yakakumatare inini ndikoda kuti tele chokwadi apo ndingoya kumatare chasonongwa sipo ndokandikweni mbuya hamusi kutichenesa pa apa hapana matara anodarika matara atinaona hapana matara anodarika atinaona hapana saka tinoti imwe misi kugara kutaita panapa hatitabvisa mari kuti takachena ina handina chindinacho ana baba ese ndikuona makachena pamwe dai wanga une chekuita pamusoro papapo vari kubuda ndakuti iwe muzukuru isa mhepo yako saka ichuti apo toda kuti tiziye akazofa baba wacho vapakaitwa kuvakuwa akaziva kuti pakaitwa njera yakanga ndichocho chivanhu chekuti kana munhu asina kukutsikana unoisa njere kuti amuke kune munhu akatsvita nhandi kana kupfumbatiswa kuti akaisa njera ndiani pakati penu kozi waifana kuisa njera manje waifana kuisa njera ngeuyu kana kuti kana inu kana kuti ukama hwenu saka awa wese awa vari kuramba munhu wakaisa njera apa saka tauti tiziye kuti tinongedzere munhu wakaisa njera paguwa kuti wangobvuma kusvikwa paguwa rababa vangu iri obviously ndini babu ndiri mwana wacho kusvikira paguwa wakaiswa njera nderababa kana kuti nderamukoma rababa wangu remutuma wedu inzwai vapwereni inzwai vasikuru ndabvisa hondo yekukana nandi
handidi kuti mukale kana kubatirana matemo nokuti ndoridzoka tsanangurira pamuya kuti munoti tiende tiine question mark tauziya munhu wakaisa njera paguwa usandikwidzire izvi muzukuru nekuti iwo wacho ndiwe umwe wandachenura matare warinzwa ini ndiri musharukwa handina zera nemi mose muri vapwere nandi kuti maona ndasvika kudai ndinoda kuti ndikuchenura ndarichenura dare pamusoro pemweya yandikateramisa mhepo nhandi nanhasi handina kupedza kuzorodza ndoda kuti ndizorodza iro idare nekuti mukati memusha wenyu une gona handimurinzwisisa iro idare rakazvimirira rega handiti handimuriona sirivheri nendarama pfuma yamabvisa mumatare hakuna chimwe chuma chamunobvisa kana muchipinda mudare rangu zvakare urinzwisisa kunze kana kune zvishandwa zvinoda kuti zvishanda nandiwe here nandichira andorinzwa kana modzoka mudare vazukuru munodzoka neyamaisa iyi asi kana kune zvinoda kunoshandwa kumba sezvitoro zvemakona zvanoda kunotidigurwa ndokuzvine muripo wani asi yemudare hamuchabvisizve nawo mukauya kuna mbuya ramafambira nhasi murinzwa vapwere wangu tomboita rechinyi nekuti kana tiziviswa nachangamire tinoudzwa kunzi kana pane zvimwe zotsanangurai asi vapinda mudare chenurai mukati mezvanza zvavo marinzwa kana imi ndakuchenurai mukati mezvanza kana mune tsvagiridzo dzamuda kutsvaga modzoka mudare radare risinei nachangamire marinzwa asi rinenge rakamirirwa nemupurisa wamane marinzwa ndanzi kunora ndakafambira ndere kuchenura mhuri dzapinda mudare vari kuvapumwi nevapumwi ane marinzwa vatinongada kubvira ndanzwa muchitaura nyaya yekuti vakadzira moto doritenda nokuti pazuva takambogara zverimwe dare rakafanana neriri handiti chasvika futi kuti mufa wacho asvike mukuriri mukufa pakamboita dare sezvatakaita izvi patambofamba kurisechi ndiri kuda kuti viriranei neni pakutaura kwamuita sei but isusu taingozvikanzerawo kuti zvinenge zvisizvo zvinenge panyama yake achitaurirwa takaungana sezvizvezvi ati mushavi zvishuwa muvhimi muravairaura huwe saka taenda kumwe nekwatakaenda takangoita kuti achibva kweko tasangana panzvimbo iyoyo pane masoko akataurwa achitaurwa pachiusuusu kuti iwo wakaita izvi ukaita izvi saka zvakambosvikawo mukumbomubata kuti aina handizvizivi saka pakutaurwa kwazviri kuti ndinomwe mubvunzo ndiro kubvunza kuti iye uyu wacho mukunzwa runyere kupe rwatinoita tinonzwa kuti uyu wacho une machira uyu mukomana uyu saka ndopatoida kunyatso kunzwisisa chatita zvizvino zvakawanda zviri pasi pedengu ndichabvurura handivapwere handivorinzwa dare ramuda kuti risvike rinosvika kwarinosvika handiti kana kune wose une jira rake ndichakudza kuti iwe jira rako rinokuchena handiti ndatiparira nhasi ndateramisa ndiri kuzvinzwisisa muri kuti tapinda dare ndiri kurinzwisisa kuti muri kuti mapinda dare tabhadhara mari handi muri kunzwisisa ndiri kunzwa kuti muri kuti tabhadhara mari yenyu handiti zvichireva kuti mari unenge watsvagiridza ndati kana muchidzoka mudare rino rava chihera nandi hakuna imwe sirivhe nendarama yamurwisa iri kukumbirirwa kuti mbuya tadzoka padare rino ramakasira hongu pamukomana takazvikuru chitironderaiwo mukati memhuri dzedu marenzo randoreva kuti ndorevei handiti nhamba kana yeumwe pakati penyu marinzwa hakuna unotora nhamba yerunhare mbozha marinzwa muchisumuka moonana kuti umwe neumwe ananga kwake marinzwa kwere asi pari zvino endai mupwere unoda kupiwa mutanda mhepo unoda kuitirwa migodzi unoda kuti ashandisirwe mweye kumatongo yedzokera kumatongo marinzwa nhandiwe jeri kwanza nhandiwe nyati rakajeka nhandiwe shumba handiroerera ndakaudzwa mudama randiroreva kuti kana tikatanga matare aperi matare enyu akakura saka panguva yatiri hapasi pematare mazhinji ndekuchenura ndirokumbira zvomwe mubvunzo chamuri kuona turamba tichizembera kudai hongu panoongedzwa handiti asi tine imwe kwiri yatinayo pakuti tine umwe mwana akambonzi akadonha uyu mwana wedu adonha saizvozvezvo musi wazvatanga kune uyu adonha saizvozvezvo pari kunzi pane mumwe munhu akauya futi pamusha peri bwezi toda kuti tijekerwe tiregewo jedhaniswa pakabva pabuda soko rekunzi uyu kudonha kwaangaita munhu akabaya baba vacho ndiye angabaya futi mwana uyu
muprofita auya mumusha tinoti ipo papo ira nditaure matare awakataura indoda angu matare varinzwa inino tanga rangu kuronda ndisinei ramakamba ndizvo yorivheneka semhuri maringanisiro makaita kana kuti mukasaungana vese kwano kusirivheri ndana mazvironezi vana baba muimba neimwe nemwe wobuda nandi kusina baba kunouya mai vanomirira dare nandi varinzwana ndoreva kana mwana komana anomirira imba yekwake ndata kuna sirivheri ndarama yamubvisa yedare renyu kuti ripendere asi pariri ndarijekesa munobata awa unobata messenger amire mamubata messenger handisi kurambira kubatirika kusvika pamukuda kuti kuna messenger of course gona kuna ari kurishandisa tinonongedza totendeka kuti kwa iwewe gona remadzibaba uchiri kuritare nekuti uchiri kuzoera zuva riya tichitaura nawe emene handina hangu kuda kuti titaure nekuti matare anoreva nekuti zuva rakuenda kumarekedzera arinzwa ndakamirirwa nechauri asi rekuchenura kuti muyanayo irira nayo impwero orapa handifu kuti zvinodzoka muzi kana ndichinge ndataura ngoti isusu atisula makuru ayo imbao kana morida kuridzokera pano munobvunza kuti muchembere unoona zuva ripi modzoka motanga matare apa mati kwazi mimi toka tichiri kumula kana kumba kwedu saka ndimotoda kuti bvunze kuti mimi tokasitira kumutora muri pana boti kamutora muri pana apa munonga muri makawandiwa tonga tichida kuti mubve kuinya zuye kuti muuye kumba kwedu hanzve usame makanyaya zvikurikidza kuti ndiri kuenda tikavatora vari panapa avatendi zvinoburikidza zvichibuda mudare kuti ndiri kunoshandei uyezve ndikunanga pamusha upi nandi ngati mubvunzo wenyuka wakuda kuti tizoite pane zvimwe tazotaurana pachezvo takubhuya ndabudisa zvimwe zvakavanzika zviri mukati memhuri nani